madokacherewa na Mhanduwe tabenuka nonhau dzomanhoko dzozuwa romakumi mairi nopfumba mwedzi uno wa Gunyana. Nyasi zuwa pasi rese rokurangarira chirwere chomwoyo. Chirwere ichi chiri kugwarasha vanhu vazhinji vanopfuura vari kugwarashiwa kunyangwe nomukondombera weHIV. Munhau dzanyasi kwaita kabudiriro mbichana nyasi pakuvhuwa pokare kwezvikoro. Varairidzi vazhinji vanga varibe kuuya nozuro nyasi vamwe wavo wabenuka kuzvikoroko. Medu muno maMutoko varairidzi vokuzvikoro zvakaita sana Nyamuzuwe vanga vatoripo kuzvikoro, asi kwete wese ba. Hurumende yagoti ichabhadharisa vanhu vanenge vachishanya munyika mari yokuAmerica inoita $600 kuti vaongororwe dzihwamupengo. Izvi zviri kuitiwa kana vachinge varatidza kuti vanenge vanokuhwara nharo dzihwamupengori. Vazhinji wabva wandovhunduka mariyo kuti yakawanditsa zvokuti ichagona kudzinga vamwe vanongona kuda kuuya kuoshanya munyika medumu. Zvobva zvabenhutsira shure basa rokubudirira kwenyika. Tsitsi dangarembwa kwaiyapowa chiremerera chikuru chokuita ndiye mutungamiri wopasi rese vanonyora zvimabhuku okufara havo. Izvi zvaitiwa nomunhu wanogara kuUAE wamupa chiremerera chi. Tinoramba tichindoti pamberi nokusimudzira mureza mune zvoma zvokunyorwa kumabhuku zvo. Varairidzi munyika medu vari kubatiwa nokuseri komanja kunge heno izvo wakaita. Hurumende yedu iri kuvapa mari shoma kudarika iri kuvapa wamwe wese kunyangwe nomapurisa chaiwo. Varairidzi vanozivikanwa nokuti ndiwo hwaro hwobudiriro yenyika, asi kureketa kuno waribe ari kuvaboya kuti vabhadharwewo zvisvinu. Mari yavari kupiwa ndiyo mari yavaigopiwa mumashuremu yakaderedziwa, asi vamwe wese wakaingidziwa mari. Musika wokutengesiwa kwemari yokuAmerica nyasi wange waenderera mberi. Hurumende yati yokwatengesewa mari yokuAmerica inosvika mamiriyoni $24. Mariyo yenge iri kutengesiwa dhora ribodzi rokuAmerica richiita $70 ribodzi nomasendi $44 womunyika medumu. Idi Rwanda yoZimbabwe inozaraba nyasi. Hurumende yoIndia yaunzawo zvimwe zvokuti zvibatsire padzihwamupengo. Izvi zvaitounziwa kuhurumende yedu nomumiriri wenyika yoIndia iyi munyika medumu. Atambidza mutevedzeri wegurukota rozvoutano munyika. Tinoramba tichindovatenda. Kambani yoPick n Pay TM yashohwa zvikuru nevanhu padandemutande. Izvi zvaitika nokuti wanga vari kurambidza mukadzi ari musope kuti apinde aribe kuseenzesa zvishambamanja zvavo nokuti zvinomuhwarisa. Izvi zvaitika nyasi kumasvingo. Wakuru wekambani iyi waribe kuburika kureketa nezvonhau iyi, asi mangwana tinorimba kuti wachareketa nezvazvo. Izvi tinozvishora zvikuru nokuti wangadai wandomupa mvura inosipo kuti ashambe manja yachewo. Watungamiri wedzisvondo kwai vagofanira kuti waremekedzewo kodzero dzevanhukadzi. Vanamai vari kubvumirwa kuita zvimwe zvinhu nokutora zvimwe zvigaro mune dzimwe dzisvondo. Izvi zvinova zvinobenhutsa shure basa rokusimudzirana nevanhukadzi. Idi chokwadi kuti Bhaibheri rikasaverengiwa zvisvinu rinopandutsa vanhu kana kusikinyisiwa tukono iro richifanira kusikinyisa tusvinu. Tinoimba kuti wachachinja kamuitiro kawoka. Toringadzo pasi rese. Mutungamiri wenyika yeBelarus aisiwa pasi pozvirango zvoupfumi nenyika yeAmerica pabodzipo neyoCanada. Aisiwa iye pabodzi nevamwe vanomwe wakamukomberedza. Togo kwaita munhukadzi wokutanga kuita ndiye mukuru wehurumende ikweyo. Victory Temega
Dogbe ndiye aitiwa mukadzi wokutanga kuita mukuru wehurumende. Agara ari kushanda nomutungamiri wenyika iyi Faure Nyasimbe kubvira mugore ra2008 ari gurukota pamwepo nezvimwewo zvakawanda-wanda. Wanotungamira ruzivo rwechimanje-manje pasi rese kwai wagadzira kamwe kanhu kanogona kuja mapurasitiki asvipisa magungwa muAfrica. Magungwa edu azara mapurasitiki ayo ari kuuraya kunyange nemazukuhove makuru nokuti anenge achindokumbiwa dzichindoja zvakadaro. Zvikabudirira izvi, kanhu kaka wagadzira kanogona kuja mapurasitiki akawanda zvikatotitekairira zvinhu zviri nani. Tirambe tichindobenutsa tichideredzera kusaenzesiwa kwemapurasitiki. Muhatikidzwa yenyasi, hurumende yeMalawi yakavhura umwe mugwagwa unoshamisa wakaita sokunaka sodziri muSouth Africa. Mugwagwa iwo unonzi zita rechirungu kuti area 18 interchange wakavhurwa nozuro muRilongwe. Mari yawakashandisa pakuita mugwagwa iwu kwai mamiriyoni 10 bedzi okuAmerica. Tinoramba tichivimbawo kuti kweduku wagoitawo shanje, wagoitawo bawo rokunhadzira zvinhu zvakanaka zvakaita saizvozvo. Takadaro mabi angu todifambira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Nhau.